Just a wee in a salad. Should be Tom Soro Mango. Morning, guys. Wait, don't go to Gaga. Hello. Anybody home? Home, what do you say? Hi, guys. Mother, I say. Good morning. Please come through. Marara seiko, guys. Should you say? Marara. Good morning, everyone. We're in the tango to Rama 500. Itai 500. Tungo to Gaga. Marara says, Stella, morning. Amanda, morning. Yurita, morning. Maita wana nyasha. Warara say, Miranda Kazi. Shuvai, Lorraine, Miranda Kazi. Kuri say, Kuzimba, Vare say, Varume venyu. Miss Bev, Marara say, Kotanya. Rhoda, John, Hazel. Marara say, guys. Claudia, Mai, Jerome. Mamuka say, Vanu Amari. Mamuka say. Mamuka say ito. Totangira kutara pa 500. So this is we are not stopping ka azvina kuperera mukupenga musuya ka wataingopenga ka tiri kunotoni tadzoka zvakare na Kathy ndimoreserewo Kathy wangu uyu vedu we what is saying as Kathy musoro uri sei uri kurwadza musoro uri kupora here ropa richiri kuramba richibuda here rakamira padongo pora chete paulongo pora chete. Okay, tomorrow tell us what is going on your case trial yako iri kutanga mangwana. Yeah, mangwana 13 November kuenda court. Mangwana ndo pamuri kuenda court. Kunotona ndidi. Yeah, notona. Okay, ndo pa iri kutanga kutongwa here kuti yakambotongwa. Haisati yatongwa, kutotanga trial. Haisati yatongwa, muri kutotanga trial. All right. Nyaya Kathy mangwana ndo pa iri kutanga trial ne chikomana chedu ichi cheBoxeni Revison. Saka iuyezve mangwana iwayo ndati ndikukokerei varandakadzi. We are having a match tomorrow after court ya Kathy. Tinenge tiri momunotoni tichimacha. Hanzi, no to women abuse, no to any form of abuse. Saka mangwana, if you are willing, if you are a woman with a heart, make sure tinoonana kuku noton kukoti. Kunonzi kupi? Governance, pa shopping center. Pa shopping center mangwana, tuda kumacha munukadzi wese kunoton. Atis kuzombo mira isu because of what people might say or what people might whatever want to say about Kathy. This is not about Kathy. This is about every woman who is going through a hard time in her marriage, in her household. Tukumira mukadzi wese. Atisi kungoti nekuti ndikethi arowa or whatever. Tukuti mukadzi wese akambo pinda na nenyatwa idzi. Kusanganisira inini. Let's support one another. Vasikana. Mangwana ndio ucha bozhongoro. Uchadawo help mangwana. Atisi kuti tive. Tiri koko kunoton. Munu wese kunoton mangwana. As we wear our morning clothes. Tomorrow we are wearing black. It's a morning for every woman. Black for every woman who has been vandalized. Upenyu wake. Nemurume. We are all wearing black. Mangwana tukuti no to woman abuse. Chero mzimaya akambo repi wakana na sekuru wake. Chero mzimaya akambo rowa nemurumu wake. Mudzimai akambo furu fushkwa ni amadzake. We are saying no to domestic violence. Hashtag bunwese jeju. No to domestic violence. No, I'm not going to stop. This man has put me in so much bills. Achindi threaten out. And I'm doing urae bozi ndiri ure. Rukukuru drama ure. So let it be. Kana ndiri ure rukukuru drama ure. Then the war has just begun. For every woman who has been treated
unfairly in marriage. Tomorrow we are in Norton, Pakoti Paya. Tichiti, no two women abused. Jakwana, enough is enough. Men should not take advantage of us anymore. Tajiramba, tichajide. Atichajide, no matter mkazi. Akaita say, it's not a right for anyone. Kurova mkazi. Varanda kazi, ababatwi. Tinobara, isusu labor is very painful. Kutungu gara, uchiroa, uchirakashu. Atichade kurakashu, tajiramba. Tichafamba, mangwana. Tichitawra, no two women abuse. Tomorrow is a black day for us, the shadow. The shadow tomorrow, we are overshadowing the day. It's going to be a dark day tomorrow for every woman. Every woman, no to domestic violence, no to any form of violence. Kana uri murume supporting this, we say thank you so much. You are also welcome to be part of the march. Uri murume, takafeka black, tichiti no. No, no to domestic violence. Varimu harare varuda kubatana nesu kuenda kunotron. Please, let us know inbox. Maiti tinduda kuindao. Taka nanga iko kutichimirira Catherine. Akapota uraiwa. Apota na nerufu. Apota na nerufu mwana ndakadzu. I tell you, ndaka muona ina achijuja ropa. Ndaka niyasonotu ugundogu nonzi kubuda murucha. We won't allow her kutapenzi sikwene murumewe. Saka mangwana, it's black day. We are supporting each other. Kana usingade, ziya kuti mangwana ndiweo. Anditika, kana usingade yo mangwana, we are not forcing. We are doing this for Catherine and every other woman who has been tempered around with. Akabuda, murucha, arukuti ini ndakatombo ibuda ndafa. Inini pano ndurukuta ura ndakatombo ibudo ndatofa. But nasi ndirimpenyi nuti ndamwari kuti, antisha tolerate abuse. Saka ngatiti mangwana, not only woye. Tiriko Maxine. Maxine na 8 tofa na ungeta topa noto ni popaya. Tichifamba, tichiti noto abuse. Revison ndiwe munoto nima na nofana kushiza uti murume ui. Ano ponda imondi. Taramba mondi, taramba mondi. Taramba mondi, munoto ni taramba mondi. Taramba mondi, munoto ni taramba mondi. Saka tiriko trukto mukira kuseni. Be there to witness this. Be there to stand for your fellow woman. Apana zvekuti anzi hera ive hure mahure anotorwirwawo hure ari faniri kunzi rife. We are not here to judge who's the hure and who's mafaira ake dzamuri kuunza. At this point in time they are not necessary. Nevarume tikuti tine varume vari kuabhizwa inini handina kungomaka vakadzi chevarume chete nevarume vacho vari kuabhizwa nevarume vari kuti nesuwo tikutiwo vakadzi ngavasati abhize uyai. Nekuti kuna mwakadzi zvosho vanoto abhiza varume, vanotoriko zviziya, vekuti vanototonga varume, vachidyisa varume manda wei, vachidyisa varume mushonga neweti. Tikutiwo varume, uyai, black, black mangwana. Meno Shalini ari kuti anzi Kethi rega kuhura. Ah, unopedzera, unozomutaurira, isatipo pakuhura kwaKethi, tiripo pakumumiririra, nekuti akapotsa afa. Kuhura kwaKethi hakungamutsemurise musoro kudai. Kuhura kwaKethi hakungamuite chirema. Veduwe, ngatinzwe itsitsi. Mahure vanhuwo. Handiti, ndozvamuda kuti nditaureka. Mese mune nyaya dzenyu, pane vamwe vaitanzwe kudanana nevarume vavo Kethi. If you were doing that, I don't know how far true it is. But I care for you as a sister. Not as the past yako handinei naye. And I care for you semukadzi anga ari mumba. Handingazoti chihure chacho waichita rini. But chandoza nechoti uri mukadzi anga ari mumba. Ndikuda kungotaura kuti if there is anybody you wronged, Kethi, from the bottom of your heart, Mwari ndiye anokuregerera. Inini I'm just a human being. Handipo pakukutongesa. Ende ndakauya nemoyo wangu wese. Handina kuuya nekuti ndinzwe mafaira ako. Ndakauya kuzokumirira kuti warohwa. And I will not let this go. Kusvika murume wako. Justice. But kana pane munhu wakatadzira nechigumbu newe anenge achingoti hey Kethi this, woonana naye ugare naye pasi and apologize. Because this is a lesson to all of us as women. Which chinu, chinongo pidiguka all of a sudden. Murume wako kuda kuchaitirwa justice. Kuitira kuti vamwe vese vari kufunga kuda kuitira izvozvo vakadzi vavo. Vabva vamira through your husband. Kunizwa Kethi? Vabva vamira through your husband. Haisingoi kutongesana makuhwa ino izvozvo. Kuti Kethi iwe wakazonziwo wakatora wemunhu saka unofanira kupinda bhizi. Kana pane vaudanana navo vevanhu vacho. Regedza. This is a lesson.
ina ndisikuti une vaudana nawo but ndafitaura on behalf of vanhu vanouya vachitaura handitika kuti iwewe wakavatorerawo ina handingazvizivika handigare naKedzi muri kunzwa inchanozva kuti Kedzi anga ari mukadzi wemunhu akatororwa nevana 4 zvekuzoti akatora murume wemunhu ina ndandisiko handiti handizvizive I still love her as my blood ende nyaya iyi hatisi kuzoimirira nekuti hanzi zvanzi akahura akazodana nhingi vamwe mangoshandisa maprevious enyu naKedzi but past is past arohwa izvezvo haana kurohwa kudhara look at her look at what she's going through she can't even talk munoziva kuti munhu ari kurwadziwa ivone zvakabva kunoton anitori somewhere private nenyaya yekuti ari kutyira upenyu hwake nevana zvino upenyu rwekuti murandakadzi agara achingoita roaming about mukadzi wanda kubika mba make zvinongogara akachengetwa nesecurity aiwa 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 tazviramba so see you guys tomorrow varoda kuenda neni get in touch varoda kuenda neni get in touch handitika tinomirira murandakadzi mangwana kunoton handina mashoko akawanda I'm not really feeling well me as well but mangwana ndotsvabidika ndichiendako handiti murume afanire kutenderwa because tikazvitendera vakadzi vese vachafa mudzimba umu akangoita mistake akutourayiwa akangoita mistake akutorohwa hona izvozvi musoro wese wakawira mugomba zvinofadza here hazvifadzi saka ngatibatsiranei let's stand together as one handiti see you tomorrow guys I love you so much with the love of God madzimai ese ini ndinodaro nekuti ndakaponawo veduwe ndairohwa chero naamwene chaivo zvekuti ndikazvifunga ndinonzwa hasha amwene zvese nemurume not to abuse handitika plus uyu ane right yekuita chikomba vanga vakarambana hangaramba achingoya achirova x divorce yakapasiswa saka unorambireko uchirova munhu ari kumurovera nyaya yemba because akarwadziwa kuti imba yakanzi ndeyevana nemukadzi saka let's say no to domestic violence let's meet tomorrow 8 o'clock in Norton I will be expecting you kana muri muharare muchida kubva neni kuharare tichienda get in touch handitika kana muri kuda kubva muharare takananga ku get in touch with me tinokupai transport kuti tingonomiririra hatisi kunoti anoisi kungoendawo ngonoti no to violence tiripo hatidi kurohwa nyama God bless you. Bye-bye.